ose tichitaura zvokutenda Mwari ipo pane basa rakakura rikadai rakaitwa pano. Mwari vanofana kutendwa pazvinhu zvose zvavanenge vaita. Mwari ndo vakatipa maita kuti tive navo, tirambe navo panyika ino. Rugare kwatiri. Mwari vavo ndo vakanga vambotaura paya vari kuna Adhamu vanaye. Ndobva voti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Asi munhu ndinofanira kumutsvakira mubatsiri unova muvaraidzi. Ndobva vomuvatisa ndokutora rumbabvu, ndobva vomugadzirira Ivha wakanga ari mubatsiri wake. Ndozvototi isu nhasi vachikwanda vakapuwa mubatsiri wavo maita. Ndopuwa Jehovha ndiye wakaona nguva yakafanira kuti vanofanira kuva nomubatsiri wavo. Iye Jehovha ndobva oona kuti kana neimwe yenguva vakaramba zvivari vose hazvitaiti zvakanaka. Asi nokuti pane chimwe chinhu chinenge chakavanzika zvakafanana nechokufa ichi, hatina kuiswa pachena chinhu chakatovanzwa. Saka kana choitwa sesizvi icho chakarongwa naJehovha pachavo chero nenguva yavakatipa, nenguva yavakapa vakatotara nomuganhu. Asi nekuti hatina kumuona uye hatina kuzviziva, nguva yazvoitika kana muganhu wasvika sazvizvi zvitonyunyuta toti zvaitirwei. Rugare kwatiri. Ndichada kuti kasirei asi kuti regai ndipo kutendai kutende mabhiro pangu mose pano. Ndakuonai ndokwati komborerwa yavatungamiriri. Amen. Ndinoda kutendazve kurikota mambo David. Ndakuonai baba nababa vamanyama navamwe vonyi mose Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ndikaonazve ofisi yemunhu waMwari iri pano, Mwari ngavakuitirei kuti zvakadini. Nevanhu vose vauya neMwari vakuchengetai nokuti makunzwisisa chinhu chokuzvizanai. Ndinoda kukasira. Masvika. Rugare kwatiri. Amen. Regai titaurirane mashoko awa nokuti kana tikararama tisingadzidzisani. Ndakamboti rufu rwakanga ruchivanzirwana zvichiti kana munhu akafa vakuru vedu vekare vaindodhemura mukova seruko, vototora mufi uya voenda naye. Vanhu vaingosara vachiti ameno zvichiri kuitika pai mumba. Uye parufu pakanga pasingaurawi mombe sezvandaona panezvi. Pano dzateta nhatu madzionavo. Rufu rwekare paibikwa mangai ndairyiwa, vhunzei dzakakura kare. Amen. Rugare kwatiri. Saka rwamazuva ano urwu rwototenderana kuti tizivisane pane nguva. Nezvikomana zvitoko zvana zvakaita sezvi zvichotondibvunza imwe nguva, baba munende totoenda kurufu tochikasirai kundoviga munhu asi kana modzoka mundivigire maswitsi. Rugare kwatiri. Twacha kutoriziva kuti kunofiwa. Mashoko oti kudini? Pisari mara David. Chapter 49. Zvinhu zvose panyika zvinopfuura. Zvinhu zvose pane ino nyika zvinopfuura. Rugare kwatiri. Tikasataurirana zvinhu izvi kuti zvinhu zvinopfuura nokuti panyika ino yetorarama ine zvinhu zvakawanda zvinovaraidza. Zvinhu kana tikazvitarisa ukava nazvo zvinovaraidza zvacho, kana kuti ukararaminjira munzvimbo ine zvinovaraidza, unogona kukanganwa kuti zvandiri nezvinovaraidza zvose zvichapfuura. Rugare kwatiri. Makambozviona here vakomana chero muri kubhawa doro ronaka zviya, mari yokumwa unayo, especially kunyanyanya usingatomwi yako, uchimwa uya unokutengera. Iye unotenga vachitenga asiteti. Wakambozviona here kuti zuva rinogona kuvira wakavarairwa ukatoerekana kuti patosviba. Rugare. Nemake kuti unenge wakasununguka. Haufuki chimwe chinhu chokuti saka ndandoti kuti ino mukadzi ndamwa mari yose nokuti uri kumwa yomumwe munhu. Ndo zvakafanana nomunhu akararama pane ino nyika unogona kuvarairwa kakangama kuti kucharira. Nambiri kuti ndima yekutanga inzwai chinhu ichi. Inzwai chinhu ichi. Imi vanhu vose. Imi vanhu vose. Teerai. Itai zvokunyatsokuteerera. Imi mose mugere panyika. Nokuti mose makagara pane ino nyika. Rugare kwatiri. Nawe inoita kuti titi vanhu vanzwe chinhu ichi. Hakuna munhu wakasikwa akanzi agare pane ino nyika uchakona kuona rufu. Chero vatisi vose vaiparidza kubva musi wakatanga zvorufu runoru kusvika patiri nhasi vaitaura zvokuti tose tinofanira kudini, tofanira kufa. Voti kana tafa ndokuti tigopinda mumusho wekudenga. Asi dambudziko redu heri,
vanhu tiri kudzidzisana tichitaurira pamusoro pekuti ngatife tigoenda kudenga. Vanhu havazodi kuti vachitenda kuti vafe asi nokudenga vanoda kuinda. Ukarikotiri tikatarisa chose ndaza takanzi uniform asi zhinji dzataanadzo hadzichazi uniform dzava dzeminamato dzeradio dzatiri kupuwa dzokuramba kufa. Ukarikotiri not kana iri uniform haina kunzi ngaite fundo asi kana ndapuwa raviro romunhu unoti ndee mundosunga nachapapa kamasunga nechapapa sungirira masunga ndokusunga vavengi venyu hamuchafi. Saka ngatite zvekuteerera chinhu ichi kuti zvose pane ino nyika zvinodini zvinopfuura. Unotofa une sungo rawakasungirwa nomuprofita wakasunga jana nechitende chitsvuku chiri kokokoko uchidya maputi usiku hwose nevhiki rose unofa. Tikatarisa mai ava vavachitamburirwa kusvika kuti wambuka kinda mhiri kujoni anditenge chinangwa nechavarirwa chatiri chokuti mhuri yedu atikoneni kuti yaifadzwa nomudzimai wayo yaita hazvina kunaka kuti tigare tiri toga. Uyu mudzimai takamupuwa uye chinhu chinotifadza mudziyo wakafanira nokuti kubva ndichivanzwa mai havana nharo vavasina nharo nomuromo wavo. Chero namadzikoma avo pakuwanikwa navazukuru madzimai edu isu kuti vatete. Ukarikotiri asi avo voti ngatitamburire kuti varege kufa tirambe tinavo. Asi vanoti hazvina kunaka uye hazvina kufanira kuti ndirambe ndakagara nemi nokuti chinhu kwai kufuma kwai kufa ndiko kudini ndiko kufuma. Saka mai vanoti ingafanirwa nokuti ndichifuma imi ndakatoita zvose zvoda kuitwa nokuti katikazvitarisa madzimai haana kupuwa zvinhu zvakawanda kuti aite pane ino nyika. Madzimai akanzi unofanira kungoti murume ndiye sheiwani wake achiita kuda kwomurume wake nokubereka vana. Ndaona vana vari pano vasikana navakomana nezvizukuru zvavo zvatodini zvatovapo toti basa vakapedza. Ukarikotiri number 6 number 6 ivo vanovimba nefuma yavo. Pana vanhu vanotovimba nefuma yavo izvo zviri pano vanoti wotipedzera nguva toda kundodya mari dzedu of which tavanzi kudya mari mukumberi wakazvinwa namai vane madzibwa vaya. No vanomanyira umapfuva vatovana votora kumona tinotipedzera nguva aida kumanyira vana. Wamtirisiva here vamasomero mukwapa kuti mvana unoda kumanyira inomuwaitombeimanyira usingachagoni kuimanyira ike zvino. Asi ino kana iunayo haikuudzi kuti pano waingondimanyira usingachagoni kundimanyira ino ndiwe woga. Vanhu vanovimba nezvinhu zvavo mumwe zvikwambo chaizvo. Mumwe unozvikudza kuti musatamba neni mazoni kana kuna makore. Meni yandinaye ke zvino haiti zvokutamba. Ifuma kai. Vazhinji vanotozikanwa kuzvataurwa navanhingi musachero tiri vabhishopi tiri kuku kumwe kutiterera kuzati kuri kutiterera kokuti munoda kutiterera bori munotya kuti chero mukabva pakereke dzedu tokuroya imi. Ukarikotiri vanhu vanovimba nefuma yavo. Kana munhu akamira pazvinhu zvakwe zvaanorimba nazvo makamboona here. Tarisai chero chana ati tifamba namai vacho chana icho chogona kufamba chichitodena chikava vanhu nochoziva kuti handirobwi kana mai vangu varipo zvokuti mai vane simba riri kurova vanhu vose hachizvizivi chachongoti nokuti ndina mai vangu handirobwi kana varipo. Rukare ndo zvakafanana nomunhu kana andoromba uromba hwake pfuma yake yemunhu unogona kukangama kuti neniwo ndichafa uye unogona kukangama kuti wakamurombesa kuti unodini unofa asi vanhu vakazozvirwisa ndundafa. Arukare kundodai vanzi hamunodzoka muchirwinyuwa kundoti wadzoka kundorinyuwa vakati sekuru vamavinga ndo vakatorerwa dzira kumadziro ndo vakaunganirwa navanhu vose ava.
Rugare kwatiri. Ngatireke kuimba nefuma dzedu. Tivimbe na Mwari. Yeye Mwari hafi. Ndiye waiva kozuro. Ndiye uriko zvenhaso indururama nokusingaperi. Namba yechinomwe. Hapana ungatongodzikinura hama yake. Hakuna munhu ungatongodzikinura hama yake. Kana kupa Mwari rudzikinuro pamusoro pake. Kana kundosvika pamberi paJehovha Mwari ndoti regai ndikupewo rudzikinuro pamusoro pehama yangu. Rugare kwatiri. Mamuchiziva here kuti vamwe muri kufamba sitakakuurayai pano. Kunyanyanya pafamai taa. Takatotaura chero ndiri kumushani mudzimai wangu kati bodo. Paresveka pachikwanda dei kwafanhingi ukasara maita. Ukarikachiri. Mumwe ndobva tatorega tashewa machikwanda macho kuti ndiani ungafa. Ndobva tototora chero rimwe benzi rokwedu vesu. Tikati zvabvira kutaura naJehovha taindotaura navo. Torai veri benzi rekwediri. Ndinorife nokuti rinotinetsa. Ava mai ava vadinavo vararame. Asi nekuda kwokuti rugwaro runoti hakuna ungapa Mwari rudzikinuro runofanira rungatenga rufu kuti munhu arege kuona rufu. Ukarikachiri. Zvimwe zvinhu zvose zviri vanhu apa ndezvekutenga. Vamwe semaresults ekuchikoro kuti vapa basa ravari vakaita kutenga. Mumwe ari kufamba pano waifanira kunge ari mujere wakatoita zvokutenga kuti asava mujere. Mumwe mukadzi wanaye mumba wanga asina kufanira kuva wake wakatoitawo kutenga. Ipadzokewo zvinhu zvauri zvose iwe ndezvirioridzina here kazvimwe ukatenga. Vamwe pano vatsvuku asi utsvuku hwavo husachuru hwavo ndohwokutenga. Zvinogona kutengeka zvikurama panyika asi takatasika parudzikinuro rwekuti munhu arege kuona rufu urwo rwaharutengwi. Rugare kwatiri. Vanhu munogona kuvarayirwa nezvinhu zvamakatenga mugokangamwa kuti muchafa. Regai kuvarayirwa nezvinhu zvamunotenga izvi. Muzive kuti kunofiwa. Chitombotarisa kaiwe wakati ngwarise wakanitarehwe kuti kama madzimai anoti kaasvika pavanhu anoti tyo mukunda wechipandiwe. Madzimai akangwarisa anoti kaasvika pavanhu anoti tyo. Iwe unenge wakangoti vhazu pavanhu. Iwe uchiona ava vanoti tyo vachifa. Keiwe chikazoshamisira kuti urege kufa chii. Hakuna munhu ungatongopa Mwari rudzikinuro kuti hama yako irege kuona chii. Saka chero tiri papa anoga kurege kuona vanhu vatataurisa pamusoro pamai avo. Vanhu vokwachikwanda vaivaregerera. Taizviona ugere hwacho takaona kare. Warati vokwachikwanda vaivaregerera. Kemi vakaitei musingaregereri. Nonima muchitaura kuti munonyengetera navo. Chechi yedu ndo yakatozomira chechi yenyu. Kewe sedunga munhu wakaiteivo. Kune vamwe vakatovanda varimo vanongopinda muchechi unomoti haisi sechechi asi pane here iwe zvaunomboitavo pahama kana ichitambudzika uchitomiravo iwe kuti vamwe vagoti chechi yedu vachireva iwe zvaukaita. Munhu ngachiva mutungamiriri chaivo. Mvura iye yakakosha kusvika munyengeterera nekusha murwere mosiya imwe moti agomwa asi imwe nguva hamuna kutochena futi munyengeterere chii murwere uyu. Imwe nguva dai mama toya nechimari mukamusira akatengerwa maorenji zvaita zvakanaka. Mobva imoti anhasi hana kuchena ndozvoda Mwari izvozvo. Panodangouya ndingatokusirei chimari idzi koro ndise ruoko pamurwere wenyu nokuti ini nhasi hana kuchena. Ndiani wakambozvita? Vanhu tatokoshesa kumende na status yangu kuti hazvina kufanira kuti vanhu vakuti mutungamiriri vaDhavhidhi vakabva pano, vamadekwana vakabva pano vachi
vachinyanganya vakabva pano asi vakati handina kutenda ndingana matiri murwere munhu unoti ndinongesa mavoko nokuti ndiri mutungamiriri. Inowanzo kata ungalasa zvimwe uye kata kadai ndopandotokuwanira nekuti ndinoda kubasa ndiro kuparidza saizvozvi. Mamwe ose mabasa nentetaya nenitobirira hasangu rangu ndirero kuti kana ndaona vanhu ndakuonai sezvizvi rangu ratodini ratanga ndosaka maho ndito inchati chovhei nonda kuonai. Uye vakandikadzi vari pabasa vakaparidzira kwaDhavhidhi vakaparidzira vanhu vatendeuke vabve pazvivi zvavo kwete kutendeuka kwokuti muye kuchechi pedu kwaDhavhidhi bodo. Ibvai pakushata kwenyu kwedu takawanda totoona vamwe vanotishupa vakaita semi. Rudzikinuro rwomweya womunhu runokosha. Runofana kuregwa rwakadaro nokusingaperi. 16 Genesis. Rudzikinuro rwomweya womunhu runokosha. Ndakambotarisa kaini. Baba vanyama. Zvimwe zvinhu zvose tinogona kufanana. Hemenzi munoona ndipa, ndaza mukandipa, tambo mukadini. Asi kana ndangozosvika penoti ndipe maJoni, ndipe ndavonavo nhasi. Zvinofira. Ndakambotarisa kaini. Ndogona kuita madzimai angu 5. Munun'una wanga asiyakala mumwe. Uchitombeona kuti apa zvinokona kuti amise vamwe vanhukadzi vanofamba amuwane. Asi kuti icho chingoti vasikana ngatigare pasi ndatovazi kuti maekera vachinda kuna baba munini handiri kakuzvinzwa. Pandikatonzwa sokuti vaonekwa vari vose mugwenzi ndinonyunyuta zvikuru chero papasina zvazvichitwapo. Saka kana ini ndichikwanisa kuramba nomudzimai wangu wandisina kusika, wandisina kubereka ndimene kuzviberekera, wandakandotsveta kumba kwavanhu ndokubva ndozoti uyu ndamuda ikusvika tazoti ndiri ndogara naye. Kana yeye ndichitini nokumuda kwaneta nchiti handigoni kumupa munhu, munoreva here kuti kana dei papa nezvimwe zvinhu zvaigona kuitwa kuti rudzikinuro rwakana rwaikwanisa kuti rutengeke rwomweya ndaigona kundorutenga ini kuti uyu mudiwa wangu ngarege kudini uyu. Saka chero tikasvika pakafiwa pavanhu ngatirege kuwanza mashoko mumisha yavanhu tisiye tapesanisa vanhu. Rugare kwatsiri. Uye vanhu vanoti ndini ngokazoroya une kumba kusina muroyi ndiani. Bete zvowatemberazvo mashoko munongati andetaura ino mudzimai wangu tiri kumba kuti tide mata varega kufa kwafekera hatisi varoyi. Nokuti ukangoona weshumba umwe munhu kushumbira umwe munhu rufu ndoburoyi bwacho. Rugare kwatiri. Saka ini ndiri kutini kana tadzokera tauya tikero tikadzokera kumisha yedu kana tazoenda parufu ngatinyisafarira kutsvaka kuti wakafa nei. Ngatinyanye kufarira kutsvaka kuti saka uyu zvafa keni chafirawo ndiri papi. Mai vatakaungwarira pano vakarwarisa. Asi havana musi wavakati vatwanda tiregai kereke kuinda iyi. Uye havana musi watakambonzwa kuti vakati vatwanda kunene madzikoma enyu anenge ari kuJona wande anosunuka. Rugare. Wangu mukadzi angogumburwa nechibhaketi chache iche cheplastic achienda kumvura odzigumbu oti iyo ukoko achiwira koko chibhaketi koko achitomuka anomuka achitoimba muroyi wake. Rugare. Akugumburwa kwange kone chitsika chinotochiziva kuti pamunopfuura napo tichienda kuchibhorani pane chitsika. Tisina kusimwa nomunhu anoti ndiye muroyi wake. Kana otouya kumba ukakatondiudza
Inofana kutotenda kuti titi musiyo yetu vate mupasha kanaka. Ndakwatiri. Saka rudzikinoro rwomweya womunhu runokosha. Hakuna munhu ungakwanisa kudzivisa Jehovha pamusoro pokutonga kwako vanenge vadini. Pana vanhu takachengeta vampondorika. Vampondorika vakangeta mazuva asingaiti vhiki. Vangodonha ndokutonzi vadini vatotsuruka vatodini ndokubva vatonyarara. Mwari vakatenda kuti apa ndo pakwanira nguva yani yavo. Asi ava vakarwara nguva yakareba, imwe nguva votombomuka votombonaka. Vofamba votombomira uchere pamukova pavo vachiseka nemhuri yavo. Mangwana zvomuka zvadini futi. Kusvika Jehovha vati nguva yadini yakwana. All right. Verengai. 3 verse rakaita 16 Genesis. 3 verse 16 Genesis. Unoverengwa namabhishop navafundisi vazhinji. Number 16. Kwaikuidzwa nokusateerera kwavanhu vokutanga rugare kwatiri. Ipapapa ndo pakati vambira shoko rineiri. Ronzi hakuna munhu ungazodzikinura chi. Pana vanhu vokutanga vakaiswa mumunda. Vanhu vaendobva voidzwa ndokusateerera. Kana munhu achiidzwa, munhu haidzwi nezvinhu zviri kuHarare. Munhu unaidzwa nezvinhu zvaanazvo zvakamupoteredza. Ezvi tiripo pano mumwe wateidzwa parufipo pano norufuguru. Uye kana muidzo uchiuya unotoda kukumburirwa. Nokuti manguva unosvika muidzo watokusvikira ukasazviziva kuti muidzo wauya. Nokuti undokuidzwa kana chichiuya achiuyi sechakashata bodo. Kunyanya kana chichitoda kukubvisa kuzokwadi chichiri kukwera kurufu. Avakaidzwa nomuti chakanyengera nyoka. Nyoka ichinyengera ikati munhu ndiwo kapuwa mutemo aninge ndino kumunhu. Regai ndinde nokumukadzi usina kupuwa mutemo uri nyore kukasira kutenda. Zvinotondishamisa ndechekuti isu nhasi tinoparidzirwa navabhishopi vedu navatungamiri vedu. Musatora vakadzi vavanhu, musamwa doro, musaba, musauraya, musaromba, musaita mibobobo nezvikwambo. Asi isu tichitopedza ipapo tisatopuwa murayiro tichiudzwa sazvino. Tichibva ipapo totondozviita. Rugare. Mwari vasina munhu vakati munhu unofana kuti ateerere. Asi munhu asi kwanzi unofana kuteerera. Haana kuzozivawo kuteerera ndobva woteerera mukadzi wake. Saka chirezvo zvichirarama kuna vanhu vasingatozivi vanhu vokuteerera vachiteerera vakadzi vavo. Ototi vabereka vachengetwi ndo vanotiroya. Izvo uri kuteerera mukadzi wani? Ndozvo vakatonga. Verengai namba 16. Verse 16. Yes. Kumukadzi akati, mukadzi uya wakasvikirwa nenyoka akanyengerwa. ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako. Wakandichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nokutora mimba kwako. Uchabereka vana uchirwadziwa. Uchabereka vana uchirwadziwa. Kuda kwako kuchava kumurume wako. Kuda kwako hakufani kuva kwako kana kukumba kwako, kofana kuva kwomurume wako. Iye uchava ishe wako. Yeye murume wako uchava ishe wako. Rugare kwatiri. Izvi ndo zvakarebwa nebhuku zvichipesana nezvinorebwa neMichael Rives. Bhuku rakangoti ndo zvakanga zvichiita maita zvokutora mimba vachirwadziwa. Ndakambosvika rimwe zuva ndaida usavika kanazvo zvakaita zvakanaka vasina mimba. Asi musi wandakasvika vari pamuviri pechimwe chimeni chitoko vairamba nyama vachida mazimufushwa, mamwe akanga atoreswa kufushwa anga akavhunda. Ndavaidya zvikuru iwawo. Vobvapo voenda padanda ripapo rino mujuru vachidya mujuru. Ndikati kukutambudzika nepamuviri uku. Voponazve vanhu vanoridza mhire zvikuru madzimai awa. Uye ukamateerera uridza mhire achipona unoti handichazvipamizve.
Asi kana angobva kokoko akadzokera kauya kumba vanhu vakatanga kubata makorokoto kachirisika kuti mire muone hondo ndoda kupamba ndinoita zigoma ndoda kukudza musha uno. Kana ukatomiya uchidzira iwe wapeda achizvara chanja zvipamizve unotokukanira kunoti amunorwara here mashoko okutaura paniwa. Rugare kwatiri. Apa vakadzi vazhinji vanopasa apa. Asi pandakaona patinondofoirira madzimai akati wandei pakuti kuda kwenyu kuve kwomurume wenyu. Mukadzi muzhinji unoda kuti kuda kwakwe ndiko kuve kwomurume wake. Ndosaka muchizomanya kwose kwomuchitsvaka mishonga yokutibikira. Kutsvaka kuti isi tirege kuti imi kuda kwenyu kuve kwedu, kuti ini ndiite kuda kwenyu, kuti chose chamarira ini ndicho nditi hongu. Muchikanga mashoko kuti imakai muri mudetseri wangu muchiita kuda kwangu. Kuri mukafunga zvimwe zvamafunga munondipa Yesu indozopfuraiza. Kanda zvazviti musabatika futi. Rugare. Noti kama munhu achiita kuda kwomunhu unoita kuda kwouya waakalinga waanaye. Kune madzimai ke zvino unongoti akafunga kuenda kumusha kwake aibva kumba kwomurume wako otosingabheke chero nguva ine kunaya kwemvura otosingabheke ndafunga kumondoona mai angu kumusha. Akwai zvadiko kwai vanorwara rakati abodo ndafunga kumondovaona iwe kana usingachadi ini ndotenda zvachose amenako. Inoni ngati ngazara voti isina mukadzi munoti zvinoita here zero ndava naro rinomekera kuti ndezvimbo rume chimari ichi chiinda yenyu asi mukasire kudzoka. Rugare. Ndichiri kuita kuda kwangu here kaundi akiita kuda kwomudzimai. Mamwe madzimai edu ari kutorwa navarume vatinotoziva tichikonewa kuvatsiura nokuti havachaiti kuda kwedu. Voita kuda kwavo. Asidarwa nomurume kwai ishe wako uchava murume wako. Madzimai mazhinji anoda kuti hello kawamudana dedi. Asi bhuku rati murume wako unofanira kuva she wako. Kurati kana wadanwa unofanira kungoti shewe. Amen. Amen. Rugare kwatiri. Ndanchitarisaka vamwe vanamai vechikuru vandanitarisa ndo vaseka. Kurati ndo vanofana kuti ngwachidzisa vechidoko ava kuti aiwa murume haanzi dedi kana kuti hello unofana kuti shewe. Amen. Rugare kwatiri. Amen. Makambozviona here kuti chero pane mvana inodiwa nomunhurume wenyu pedo zviri nyore kuti asvike peiri kamuchimudana muti dedi navana vachiti dedi unongosvika nyore. Asi kana idarwa vana vachisvika namai ishe wangu ndingokuonaivozve zviri rutanga kurema nongokuzionekwa kana udzwanidi tikati babani baba munhu wababa nezvinobvira nyika yese yambodzawo ndiri baba kavondiona pakavoti kudini. Rugare. Zvinhu zvechirungu zvakareruka kuti zvinozama kurerusa zvinhu kuti zvisingaiti zvidi nazvo zviite. Bereka ina Number 17. Kumunhu akati chinzwa munhu zvaakaudzwa zvawakateerera inzwi romukadzi wako. Zvawakateerera inzwi romukadzi wako uchirega kuteerera zvandakareva ini. Ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudya. Ndobva wodya muti wandakakurayira ndikati usadya. Zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Nyika yatukwa nekuda kwemhosva yako iwe munhu. Uchadya zvibereko zvayo nokutambudzika. Rugare kwatiri. Upenyu hwako. Munhu hana kuita chinhu chakashata. Wakaita chinhu chakanaka chokuteerera. Asi dambudziko raakaita ndoro kuteerera usina kufanira kuteererwa. Rugare kwatiri. Saka isi chero takagara patinorarama misi nenguva. Vatiri kuteerera ndivo here vakafanira kuteererwa.
nokuti ndakatarisa munhu wose unoteerera asi dambudziko rikazongovapo pakuti waunoteerera haana kufanira kuteererwa sezvakaita munhu ende munhu akona kuteerera ateerera inzwi romukadzi wake wakatukisa nyika saka zvimwe zvinhu zvatinotadza semunhu wanzi bhishopi ukatadza uri bhishopi hauzvitukisi iwe nomubhishopi wako woga bodo unozvitukisa iwe nekereke yose unotungamirira navamwezve vari mabhishopi chero vati usina kutomboonekwa unawo paunga uchitadza nokuti vanhu zvavanongozotaura kuti munoti mabhishopi vanereve tinongoswera navo kuti tiona vatiningirikinao ndo zvakaita munhu paakatadza wakatukisa nyika ndobva wonzi utsarya zvekudya zvako zvetiso teziyarani asi vanhu manje kuna vamwe vasingari kudya zveziya retiso tavo kuna vanhu vanoda kudya zveziya rezviso zvavamwe rugare kwatiri saka isu vanhu mukadzi manzwa zvakwe zvaakapuwa hana unenge andoshanda vamwe varume havatodi kushandira chero mhuri dzavo vamwe varume vada kushandirwa ivo namadzimai avo vouya vobusa mudzimai abva kundoshanda inowanzwa here nokuti mudzimai une nzira yake yaakapuwa yokushanda nayo wainzwa here mubhuku ichiverenga simba romudzimai rakaiswa pakutora mimba achirwadziwa nokundozvara munhu saka ndikabona kuti mudzimai wenyu hamuzati muchida kumushandira asi munoda kushandirwa naye uchauya nokwava manyama ushandirwa navamanyama vamanyama vomupa zvavanomupa wouya wokupai mimorya rukarivatsiri saka chero vamwe madzimai edu etinoti madzimai edu ari kuita dambudziko rokutorwa tisiri kuvatuma kundotorwa nokuti hasidi kushanda kataramba kushanda manje ndativaumeke zvinhu ari kunaye handitereri ngatimuka titange taenda kumunda mukadzi wototisiya tichimunda isu uenda kumba undondibvira chisati ndobva kumunda ndomutevera kumba kandasvika kumba mai ndorya chisadza kandichida kubvawo kwangu ndodini ndeinda bambirida kubva kubhawa yakadhakwa youya kumbaenda kudya zvinonaka zvinomuriona mafuta nomuyu nemadomasi haitengipo pamukova chero chinyama mukadzi akatombofuyavo zvikuku unobirwa futi zvichindotengeswa ndari ndakambogarisana nomunhu waitengesa fonja mbanje padhuze nepandaigara ndaiona varume vazhinji vamunouya nezvikuku vamwe vanouya akatonika chero chigokoko chezviyo kuzotenga fonja chutsi nezvinhu zvaabirati mukadzi dzasvutwa dzinoda sadza chaizvo nomurivo kwawo ike zvino vakomana vamwe vazvikitika tikita tiri kukatamuwa chotodyiwa mune muhora wazuwa vhuya ukanyiwa tinoda usavi munhu unozondodhura mukadzi achiti haugoni kubika sezvetinodya kana tasvika kumagirosa zvomunodya zviya zviye zvakabikwa zvine zvikwanisiro muri kutenga here kumba kwenyini kwamunozoti mudzimai hagoni kubika rugara kwatiri saka isuka tindoshandira mhuri dzani namba yoti kudini 19 ucharya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu sezvaita mai nokuti kuvhu ndokwavakatorwa kweriri zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva gara pasi rugare kwadziri ipapa ndo panoverengwa navabhishopi vazhinji navafundisi vazhinji votora foshora sazvinezvi ngakuye kubate umwe mujaya ndinotanga vamwe mose muchiteerera
Iwe uri ivhu wakabva kuvhu. Buku yakanyorwa ichinzi ivhu kuvhu, dota kudota, huruva kuhuruva. Iro bhuku pamanzwa pavaraverengwa harirambonzi dota kudota, pana pataurwa zvedota. Uye Jehovha achitaura, waitaura achiudza vanhu vapenyu akatarisana navo sezvose zvandiri kukuudzai. Wanga asina kubata foshora achipa vanhu muchitarafu chavo. Jehovha haana ivhu rakati ridirwe pachibwereketwa. Jehovha wakangotaura zvawatirira inzwi romukadzi wako, nyika yadini yatukwa. Saka iwe zvauri ivhu unoziva here kuti Adhamu ndakakutora muvhiwe uri huruva. Iva muvhu ndoma uchadzokera. Amen. Saka ikoko kwandakakutora ndokwandino kudini? Ndobva wotogumbuka itotuka kati uri huruve unongobvutitika. Rugare kwatiri? Saka isi tinozotora vanhu vonokora. Kana ndangobata vhu iri ndikaridira apa ndichitaura ndapira. Ezvanotokaungana tine vanhu vanosvitsa fonja yebutika. Akatora fonja yake yebutika akaisa paruoko apa pachanza apa. Akatora akati minope, akati minope. Akapedza kusvika akangodai achifamba asina mashoko akataura kana adi wapira here. Waisa fonja yake mayakafanira neinoshanda handiti? Asi kana akatora fonja yake akaisa pachanza akadeketera achireva nezvayachiisa pasi, tinoti wadini uyu? Uye seremuka muona munogona kumurova zvikuru nekuti wadini? Asi imi munoti munonyengetera muchiudza vanhu kuti takasiya zvechivanhu, takasiya zvekupira. Asi kana mauya panapa muri kupira muchitora vhu iri muchipira pavanhu vakafa pamberi pavaKristu pachena, asi moti zvenyika takareba. Rugare kwatiri? Vamwe ndo vanouya, vamwe vachauya mangwana. Munhu unoya unonga achibwe. Ndakanga ndisipo ndini vatetero kugokwe vaya ndinondauya aisachibwe. Ende munhu unoda kuenda kumusoro kwaanoti ndo kune zheve kunonzikwa. Ndauya kuzokuviga mwana wazvanzi yangu. Hamuna kupira here apa? Jesu chero paakainza achindoratidzwa kana kwaiswa Razaro paya. Haana kunonga achibwe. Jesu kani? Uye Jesu achinda haana kuita achida kundomutsa Razaro. Asi hama yako yaida wakati hazvina kunaka ndirege kundiona pakavigwa chi hama yangu. Ndokubva woti makamisepi ndobva wondoratidzwa. Zvokuzomumutsa zvezvakazovapo muchiro mukasvika oona nochero pakanyengetera wakati baba ndodzamunosindidzwa, asi kezvo ndoda kuti mundinzwe. Izvo ndoda kuti ndiitezvi. Handisikita nokuda kwangu asi nokuda kwavava vakandidini ava. Rugare kwatiri? Saka satauya tikaona tinouya tine kodzero yekuuya toratidzwa pakadini pakaiswa, toimba pabandiri mwana wako todini, tonyengetera, tofamba. Rugare kwatiri? Saka kana tadzokera katongondoita hedu zvokutora vhu tichibira tichitaura zvatinotaura, ngatiite hedu ndio tsika yedu, asi ngatizive kuti pachiKristu tinenge tadini takatopesana nacho, tinenge tichipira pachena neraJesu. Amen.